Greetings, good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios. Kana uchangotanga kuti bata panapa zvamanje zvemzvara nhasi dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungogara uri mugaro wepanapa dangoita sei, dangokutenda nekukurumidza kuita sei kubhadhara rent. I'm still busy. My message yenyu ndikumaona ndikupindura mbichana and mamwe adverts tiri kutogadzisa tichikanda response yacho yakawandisa komana, so ndokumbira mungondiitirawo mwe murefu ndiri kuuya and kana ndati ndichaita give back to the community, I will definitely do that. And I think nhasi ndozuva rangu rekupedzisira kutora new adverts and then ndozoita mamwe anenge asara the following days are kutera. So thank you very much for supporting. Kana une business raunaro, kana une nyaya dzaunadzo, ndibate namba dzangu ndodziri kubuda pasi apa and then tofambira nyaya yacho. Sa nyaya ndanayo panapa dingindira ratiri kufamba naro zvamanje hanzi inyaya yekurumwa nechekuchera. Hanzi na Honorable Chris Mtsvangwa Chamisa akarumwa nechekuchera. Iyo mbozo rumwa nechekuchera. Saka hapakashata manje mawani. If you remember panapa ndine video randakaita rekuchiredzi kuti muramba tsvina part 2 inenge yakuda sei yakurova vanhu, but ndisandapinda munyaya iyoyi bata vimbai zvamanje idzi namba idzi ndozvaunofanira kugara unadzo idzi 818 ndo vanhu vacho. Bvudzi rikaramba kukura, kana uchida kuti ndebvudzi kure, kana uchida kuita sei mutactic wekuti zvinhu zvako zviendeke, bata 818 vimbai, namba dzake ndo dziri pascreen idzo. Anokuitira yese mungoti tanzina DJ Oli iwe tipe zvimanza iende, ndiye munhu wacho chaiye. And then also tine all-in-one herbal medicine. All-in-one herbal medicine ndo vanhu vacho zvamanje vane makwenzi ari kushanda. Saka bata namba idzo wasendera message wotaura kuti aiwa ngatimbotipewo gwenzi timboritesta, rinobatsira zvese. Ndakatoisawo order iri kusvika next week kubva kuZimbabwe. Ndomboinzwawo kuti bo here gwenzire, but mawani bata inamba ndidzo dzidzi. And then I would like to give a special thanks, shout out to Director of Economic Justice for Women Project, Comrade Magi, wakasimbisa. She was in Cape Town. Blessa oneshi netma nice. Saka amadzangu kana mangopinda mu Cape Town, namba dzangu ndidzo dzidzi. Ndibate iwo mumboni blessa oneshi kafu nechichi tombotandara nditika. So thank you very much comrade. Organization yawe inonzi Economic Justice for Women Project. Saka kana une unyanzvi kuti mutactic waunongofunga kuti aiwa maya idzi nyaya idzi ndedzemadzimai dzaye project togona kungodaiso visita website yavo unoona kuti aiwa vari kuita nezvei. Website yavo ndiyo irapo yakanzi Economic Justice for Women Project EJWP. Ndiyoyo wongoenda ipapo pasini racho. Right, nyaya ndinayo panapa ndeyevagari vekuchiredzi. Kuchiredzi uku kune muramba tsvina part 2 vakapiwa 7 days zvikanzi tiite sei tiri kupwanyirai kana tikangodzoka after 7 days. Saka vanhu ava, the reason why ndikuti akarumwa nechekuchera ndeyekuti vanhu ava vakarambidza Advocate Nelson Chamisa kuuya pavaida kuita marallies, then vavanovhota. Pavavhotera pacho ipapo ndo pakuvapwanyira, pakuita sei pakuvadzingisa minda yavo. Saka ndoda kuti ndiplay the clip and then moteerera kuti aufa bo here izvi kunzi vakarumwa nechekuchera. Tatavharira road iyi inyaya yekuti tanzwa kuti Chamisa uri kuuya kuni. Chamisa isu hatimudi ende tawa kuti wasvika uko asi wadzokera nekuda kwekuti vamwe vedu havana kufara sezvatiri kuita panapa. Ndosaka muchiona tavhara road, hatendegwi kupinda mumasvingo west, haapendegwi kupinda munzvimbo yekwanemamwe, haapendegwi kupinda munzvimbo yekwacharambira, hatiipa tine mandura wakutsamwa sununguka. Ndawa kuti kune vamwe voda kutsamwa pano. Handizi kuti ndiwe kwani. Unongonyeruka, unongofamba zvishoma wopinda wakadai semunhu une zhara woenda kupi.
vatoita vachina vasingadi. Right, saka ndo zvaitika mazuva ema-elections izvi. Vairambidza mukomana kuti mukomana auya aite marali, paitiko kashanduko. But ezvinozvi ndo shanduko chaiyo chaiyo yakuitika yekuti vakupwanyirwa vakupwanyira dzimba. Handiti hanzi chawana hama achisekwe but vakarumwa nechekuchera. Vakachera vega, vakuita sei? Vakurumwa. So, kana une nyaya unayo, ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda pasapo. Kana une any business raunofunga kuti inini togona kuitisana kuti tiite mari, ndibate futi ndo namba dzangu dziri kubuda apa. And then musakanganwe all in one herbal medicine 818 ndo vanhu vacho vari kupusha zvinhu. So ndo nyaya yanga ndakuigirai kuti aiwa Vakarumwa neChekuchera Vaka Vhotera Pasipo nezvo vakupwanyirwa dzimba. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, tukuti bye for now. Tosangana muvidheo rinoteera.